kune musikana anga achita grade 7 nekamukomana kanga achita grade 1. Zvikanzi inini handikwanise kuti ndikuchengetei nemhaka yekuti vana avakura varege vana ava kukura kwavaita vana ava vanoroorwa. Ndikati inini handirase vana vangu. Saka pandakagara navo 2010 ndakavabvunza musi wa10 December, ko isusu tiri kugara tese, tsvimbo iyi ndeani? Tsvimbo iyi zvainenge yemudzimu wani? Zvikanzi tsvimbo iyi ndeyaamai vangu. Usiku weFriday ndichimuka Saturday ndakaona muchinja usi mune tsvina. Mangwana Sunday jinzi kuri kuuya maprofita ari kuuya nhasi. Ndamuka ndaona dombo riye panga pane tsvina pai, ndaona paiswa chijira cheblack pacherwa ivhu. Dombo riye radzoserwa. Ndopandakasimudza ndikati kuichi chii futi. Ndasimudza ndikuona chijira cheblack. Zvikanzi handiti zvinhu zvisina basa, hazvindikwanisi kundipa chikafu kuti ndidye chikafu izvozvo zvinhu zvenyu izvozvo. Ini ndiri kutoda iwewe, handisi kuda baba vako. Asi mainini vakabva vati alright, ukapedza kuvaka imba yako wouya uzondivakira imba yangu. Ukaregera kundivakira imba yangu yako ndiri kuitiridza. Nhumbi idzi inhumbi dzandakasirwa nemurume. Saka nhumbi idzi ndadzisirwa nemurume. Taigara tese kwaStuart. Basa ndokubva rapera, rakapera nenyaya yestrike. Saka kupera kwakaita basa nestrike, baba ava vakabva vatsvaga basa ndokuenda kuTarana, ndokunogara kuTarana. Vakanditi handei, ini ndikati kwete, handikwanise kuenda kupi? Kunogara nemi kuTarana nenyaya yevana. Imimi munoenda kubasa tichichengetedza vana nekuti kune musikana anga achita form 4, kune musikana anga achita grade 7 nekamukomana kanga achita grade 1. Zvikanzi inini handikwanise kuti ndikuchengetei nemhaka yekuti vana avakura varege vana ava kukura kwavaita vana ava vanoroorwa. Ndikati inini handirase vana vangu nekuti vana vangu ndoupenyu hwachi vamangwana. Saka baba ava vakabva vaenda havana kudzoka, ndokusiya hembe dzavo. Saka hembe dzavo dzavakasiya idzi nanhasi havasati vadzoka. Hembe dzavakasiya idzi pakanga paine tsvimbo. Tsvimbo iyi ndakaiona iripo 2010 ndichitanga kugara navo. Saka pandakagara navo 2010 ndakavabvunza musi wa10 December, ko isusu tiri kugara tese, tsvimbo iyi ndeani? Tsvimbo iyi zvainenge yemudzimu wani? Zvikanzi tsvimbo iyi ndeyaamai vangu. Zvairi tsvimbo yaamai vangu, amai vangu vakashaya. 2010 iyo ndo gore rakashaya amai vavo, ndo ratakatanga kugara tese, tisingazivi hangu mwedzi yavo vakashaya. Zvikanzi ndeyaamai vangu. Saka inini handina kuenderera mberi neda kubvunza kuti tsvimbo iyi sei tazogara naye, ndakangoichengetawo. Saka kuenda kwavakaita vakabva vasiya tsvimbo iyi nembatya dzavo, ini ndokuchengeta. Gore rakapera muna October, zvinhu ndobva zvatanga kutsva nokuti patakabva kwaStuart ndakagara muMairozi, ndabva muMairozi ndopandakazoenda kunogara kumuvhovhu kwaBT pari zvino kwandiri kugara. Ndatokumbira pekugara ndoona kuti mari yerendi iri kundinetsa, ndoti chikoro ndoti rendi iri kundinetsa. Ndopandakati inini tsvimbo iyi ndinayo. Muna October pakatanga kutsva dzimba kumuvhovhu kwaBT. Dzimba ndobva dzatsva dzimba dzakatsva 11. Yangu ini ndo yakaita yechi12 uri musi wechipiri. Ndabva kuno kumusika ndasvika pamba pai ndopandakaona imba yaita sei yatsva. Imba yatsva ndopandakasimuka inini mangwana makuseni uchiri chitatu. Ndikabva ndaenda kumba kwemukomana, anova mwana wemukoma wababa vandaigara nawo, anova murume wangu. Hatina kunetsana, hatina kurambana, asi wakati takakonana nenyaya yevana yekuti siya vana kudhambi. Ndobva ndaenda ndikati naye mwanangu, tarisa imba yatsva. Imba zvayatsva, zvinhu zvatsvira mumba umu, tsvimbo yatsva mumba umu, mamune 2 bags dzecement dzadziri dzokuti ndigadzirise imba yangu. Nemagumbeze ekamwana kamukomana kakasiyiwa nababa kanga ne 13 years, ezvino svika ne 14. Ndobva ndati nini, imba iyi wona yatsva, zvinhu zvatsvira mumba umu, tsvimbo iyi ndeyababa wako. Ndopaakanditi, imi musandiudze nyaya yekuti tsvimbo iyi yatsva ndeyababa. Makadii kundiudza pesa apa kuti mune tsvimbo yamugere nayo. Nhasi maona kuti tsvimbo yatsva, imimi nababa muchizivana, makabata mese nababa. Zvamakabata mese imimi nababa muri kuzivana. Nhasi maona kuti tsvimbo iyi yatsva, saka maakuti ndeyababa. Ndakanyara nazvo chaizvo izvozvo. Inini ndakabatikana nazvo ndikati mwana uyu ndiye ari kundiudza mashoko aya nhasi.
nekwese kwatakabva kumashuro kundiudza kuti inini ndindakapisa ndine tsvimbo yapisa dzimba dzake ko inini yangu ingani imba yaita sei yatsva baba vake takakonana tichiti ngatitore hembe tikatombofamba iye achitombofamba ikuti imi midzokeranai nababa ndichiti ndikwanisa kudzokerana nawo nokuti munhu haasi kuda upenyu hwevana vangu inini handingakoshese rudo rwokuti tigarisane vana vangu asingavade kwete hazviite. Saka ndadaro mukomana akati musatombondiudze izvozvo nokutoti ndakatsamwa nenyaya dzimba dzangu idzi inini ndabatikana pandakabatikana ipapo mukomana akada kuzoda kunditaudza inini handina kuda kumufarira matauriro ake nekuti inini ndanga ndakatotsamwa nenyaya yekuti ininiwo ndakatopindawo mudambudziko rekutotsvirwawo kwakare ikoko. Saka mukomana akazoenda akanotaura kudare kwedu anotaura kudare kwedu ndobva tanzi tayananiswa wakati aiwa iwe mukomana usadaro. Inini shoko rakandanyanya kundirwadza nderekuti uyu mukomana uyu nhasi ndozomupisira dzimba akasangana netsaona akarohwa nemota akatakurwa akati zi. Baba vake vakamutadza anova murume wangu wacho vakamutadza ndikati kwete mwana ndeuyu akatakurwa kuenda kuHarare akanogara kuHarare. Mari yandaishandisa yanga iri yangu ini yaikwidza baba wake bhazi vachienda kuHarare kunomuona muchipatara asingazivi asingadii ndokudzoka kusvika naadzoka akadzoka akangodaro ndikamuchengeta. Mai vake vakagara vari apa ndaimira mai vake obata ndiro tomutanga kumupaka chikafu. Saka tomupaka chikafu kuti ararame pese iye akagara apa ndiyo mai wamamangarira inini ndine nyanga yapisa dzimba kwa bhiti. Saka inini ndarwadziwa inini mukomana uyu dai inini ndandichinzi ndine chakaipa nemabatiro andaimuita nemadiro andaimuita ndichiti mwana uyu akafanana nemwana wandakabereka nababa wake zvinobuda here izvozvo zvakaramba zvichindirwadza. Asi mwana wenjeje uyu mwana waba mukuru mukoma wemurume ndiani baba ndiani saka zvadaro mukoma dzimba idzi October dzakambotongedza tiindei kutsva ndobva dzatanga futi kuita sei kutsva dzimba dzatsva dzimba dzedzi. Ini kana Chimiro mukomboni macho handisisina kwakanzi kuri kuuya kwakagarwa dare todii kwouya maprofita here kana kuti kwouya n'anga vanhu vakati aiwa ngakuye maprofita ngakuye maprofita. Usiku weFriday ndichimuka Saturday ndakaona muchinja usi mune tsvina rakasimudzwa dombo raiswa pasaidi ndikadedza manext John aiwemoono zviri munhu kanzi zvinowanika handina kutaura. Mangwana Sunday jinzi kuri kuuya maprofita ari kuuya nhasi ndamuka ndaona dombo riye panga pane tsvina ndaona paiswa chijira cheblack pacherwa ivhu dombo riye radzoserwa ndopandakasimudza ndikati kuchichi futi ndasimudza ndikuona chijira cheblack chijira chei ndikaudza chairman wemoni zvandaonawo pai kumba kwangu muchinja usumu chairman wevazouya nyaya iyi sekutaura kwataita nyaya iyi ndobva yatekeshera mukomboni maprofita yaye ndokuudza kuti nzimimi amai mune hondo yamuinayo zvamuine hondo yamuinayo nezvababa izvi zvangobatana ndikati zvinogobatana papi zvikanzaiwa zvabatana chinyanga chienda kutorwa ndokunopiswa chapiswa chinyanga chiye svondo rakapera paseri kwauya mheno gaura hanzi abva kwamurewa auya gaura uye abva kwamurewa gaura uye vadedzwa wapinda mudare dare rawo handina kuzoti rapinda papi vandidedza hanzi veikuru ndaenda zvikanzi nagaura uye amai imimi mumba menyu mune hembe dzemufi dzakasungwa dzamakachengeta. Ndikati kwete inini handina hembe dzemufi dzakasungwa dzandakachengeta hembe dzandinadzo ndedzababa wemukomana uyu wandiagera wamasurudza pasaidhi wamandidedza ndidzo hembe dzandinadzo. Zvikanzi hembe idzodzo imimi dzaita connection nenyaya yekutsva kwedzimba dzemukomana uyu. Connection yacho ndeipi yandinayo zvakandibata zvikandirwadza kuti saka vari kureva kuti
inini alright ndaita connection ndapisa hembe dzemukomana kukomboni yese iyi dzimba dziri kutsva saka zvichiri kuti inini ndiri kupisa futi vari ivo vari kufambisa information yekuti amai avo ndo vane nyanga iri kupisa dzimba saka inini zvadiine nyanga yekupisa dzimba mukomana mupairwara pesa patsvimbo yanga iripo yanga yakangorara pasi pemubhedha ko panguva iyo yakadii kusanduka gaura weyo ndokunzi pei $60 kana pasina ndipei 300 ndinobvisa chinhu kumba kwenyu ina ndozoti chinhu chacho chii chiri kubvisiwa semunhu ndisinei nazvo zvaana gaura handizvinyatsozvibhirivha handizviziva ndakanzi kana musiri kuda 300 tipei $60 ndabvisa $60 ndikafunga kuti zvinhu zvitsvene ndaanzi ende yamunotora piro ndauya nepiro riye kusvika kwi rabvaruriwa piro rabvaruriwa piro kesi rabvaruriwa svikana ranyikwa mubhaketi rakodzongwa mubhaketi rasimudzwa mubhaketi hanzi ichi chinyanga ichi ndo chinyanga chamanini nacho kamisisi kabva kupi inini musinzi muupenyu hwangu pandakarwara ndiri mwana mudiki ndonguva yandakashandisirwa mushonga ndofunga ndichitemerwa nyora ndiine 5 years saka muri kundiudza kuti 5 years kusvika izvezvi ndine 60 years kumasowe hansani ndazvibata zvese izvi saka zviri kuita connection papi saka inini zviri kundirwadza ndozvokuti mbatya pandagara ndo pandiinadzo pandiri ndikada kubhadhara rendi ndodzibhadharira pandiri kushifta ndikubhadhara motikari ndikudzichengeta mukomana na baba nembachka dzamakachengeta ndiuero iyeyu munin'ina wababa wake makadzichengeta idzi mbatya idzi nababa avo hatina kurambana asi chakanetsa ndechekuti baba avo ndovaridzi vetsvivo tsvimbo iyi ndakaiona iripo saka inini handina kuziva kuti kusiyiwa kwandaisiwa zvihembe dzavasiya idzi netsvimbo iyi ndasiyirwa mutoro tsvimbo iyoyo yakatsva ukatsva magumbezi 3 ukatsva simendi ukatsva zvimwe zvimaredhiyo zvimangwendere zvavo zvakatsva nedhishi zvakatsviremo hamuna kana chakabuda nekuti ndahandisipo zvinonzi dhoo rakatadza kuvhurika saka tsvimbo iyoyo ndoyazomutsa kutaura kukusvika napokunzi inini ndakatoromba ndine nyanga yakapisa dzimba dzake uko saka inini zviri kundirwadza kuti dai ndakaziva aibatsire mbatya idzi ndisina kuti ndiyari kuti makapisa imba yake nenyanga mapedza kutaura izvozvizvi kuti mapedza here kutaura handisati izvozvizvi kuti tiwirirane titaudzane chaiko hatisi nekuti nii ndakatobatikana kana vakanditaudza ndakatonoti ndikavadaira kana vachinditaudza avazive kuti inini ndakatsama saka handitovadaire musi wesande mwana wangu musikana akauya akati ndauya mama ndauya kuzonzwa nyaya yekuti nyaya yanyu yakafamba sei nekuti pese pazvaitika anga asipo muroora akanomira paheji kuda kunzwa kuti ndiri kutaura ndichiti chii nemwana wangu ndakaseka handina kutaura handinadi asi chandakaita ndakaseka ndangoti hehe uri ndobva ndanyarara ndobva abva paheji ndobva aenda kune chimwana chimukomana chidiki chadai handiziva hangu kuti chine makore mangani akauya mama mwana uyu ndewangu ndikati aiwa muzukuru pachaiuya ndichichibikirawo chikauya chikati ndine nzara ndochipa chikafu ndakazongoona chimwana chie chakurambidzwa kuuya musi weMonday chaiyewo kumanheru muroora audzwa nyaya yebasa zvikanzi ndiri kutya kusiya mwana uyu nokuti mwana uyu anozopiwa poison isu tine nyaya dzekutsva kwedzimba apa pakutorwa zvepoison zvese zvikuwani zviri kutaurwa saka inini zviri kundibata zviri kundirwadza kuti mbatya ndiri kuchengeta tazvinzwa zvakakurwadzai shuwa ngatinzwei mukomana achitaura iwe mai vako unovaziva here mai vangu ava ndinovaziva kunzwa nyaya yavainayo iri nyaya yavo yave nayo inyaya yakanaka chaizvo inini ndinofara chaizvo kana ndichivaona ndakasangana navo pasaidi munzira pachina apa pavanoshandira ndakasvika ndikavabvunza ndikati mamuka sei mai vaitamuka sei ndikati vamuka sei vamwe kwanzi aiwa vamwe handisi kuziva kwavari inina baba vako takatosiyana indaidza kudzoreredza vaviri bhozi pane kamukomana kamwe kadiki kadiki diki akari kutoenda kuchikoro ndikati aiwa dei madzokerera
namdhara kwanza aiwa ndozikwanisiki asi kuti iwe uchikwanisa kutsvaka chi vana tete hakuna vana tete here vanokwanisa kutsvaka chi vanhu ndikati aiwa paright vana tete varipo ndobva ndatsvaka mari yangu ndobva ndafondera vana tete ndobva ndavakandirawo mari ndobva wauya vana tete nana mdhara vaya ndibaba munini vakasiyana kunana baba asi vamwe chete kuna mai vangosangana kuzama saka ndobva ndavakukurudza ndobva wauya ndobva ndauya navo pabasa pavo ndikati mainini vanhu vaya vauya vese ava vandimaona kwanza taona kuti right saka mangwana ndo patinozoita dare rachona muzouya chikumba tozotaura nyaya dzenyu handitika taida kuti vanhu vadzokera vana vakure vaende kuchikoro zvikanzi apa right ndobva ndaenda kumba ndasvika kumba kwekuenda ndakagara navo vana bamunini natete tete vari apa bamunini vari apa ini ndiri apa ndobva ndafona ndiri pakati pavo ndikabva ndati kuna mainini ndikati mamuka sei kwatamuka mamuka sei ndikati komainini tachikumbirai katasvika vanhu vakatoungana vari pamba panapa zvikanzi handiiti zvinhu zvisina basa hazvindikwanisi kundipa chikafu kuti ndidye chikafu izvozvo zvinhu zvenyu izvozvo ini ndiri kutoda iwewe handisi kuda baba vako saka mudhara akabva angosumuka ipapo nebhegi rake nebhegi natete vakabva vatoenda ini ndakatoona kuti ine handichakwanisi kuti ndipindire nyaya idzi nokuti mainini apa zvavatotaura apa mudhara akutofunza kuti nda kutodana namainini saka mudhara vakabva vangopomoka vakabva vaenda iye zvino yangu kumufonera kana kuita sei haatombodai anotodaira foni kuti ndiani pandotaura kuti ndini nhingi dzaapfutseke mani ndakauza kuti ndina hama ini andiona handina hama handina ukama newe usamufonere pafoni pangu handitoona saka ndobva ndati right pari right pane imba imwe yandanchivaka ndiri kumba mainini vakabva vasvika pamba kwanzi imba yakuvaka ihombe dehongwa ihafura ndikati no regedzai ndikuti ndikuvaridza ndikuitawo zvinhu zvacho zvazvizvokukyakiya zvokukyakiya asi mainini vakabva vati alright ukapedza kuvaka imba yako wouya uzondivakira imba yangu ukaregera kundivakira imba yangu yako ndiri kuidhiriza ndakatadza kuziva kuti vari kuidhiriza nei imba yachona ndakatadza kuziva ndikati zvakanaka mainini atobva ndanyarara ndobva ndafondera baba ivo ndivo vakati ndipa nhamba ndikafundira baba ndobva kuti asi ivo vakuda kunovakira imba ndiwo wavo murume wavo here handimona saka ndabva tatoona kuti kwanza woda kutomutsa imwe nyaya futi ipo papa vagara pane imwe ndikabva ndapererwawo ndikati ini handichakwanisi saka mainini vakabva vandipikira vakati iwe tichakuona kwauchasvika hapana chinhu chauchakwanisa kuita mukati meupenyu chauchabudisa mukati meupenyu vakatipejera kudai ende zvino nyakwe kuenda kana kumasango kana kupe hapana chiri kumbofamba ava vari kutaura saka ini maindodii mari handina simba rokuti ndikwanise kudii asi ndakangoti ndakangozvinyararawo samai ndikangoti ndiamai hamene upamuwakumbuka ndobva ndangonyararawo saka ndino zvinhu zvinotirwadzawo mukati mumwoyo wangu bcause ndii ndakatsirirwa futi nevana vakatsva ndevangu vana vachona handimona saka ndakatadza kuzivawo ipapa kuti zvinofamba sei amasoaaba saka iwe uri kuti mainini muroyi here aiwa handisi kuti mainini muroyi asi mashoko avo anotaura kuti mukati meupenyu hwako hapana chinhu chauchabudisa mukati meupenyu izvo ndiri kutoona kana izvezvi kana mari yachona handina haisi kutombowanika mari haisi kutombowanika hapana kana chinhu ava vanhu vari kutotaurirawo kana mashamwari angu machiti kuti hapana chinhu chaachabudisa mukati meupenyu achangofa akadaro rome saka handisi kuzivawo ipapo ninozvinhu ndapererwawo kuti mai ndodii mai saka ndakatadzawo kuzivawo kuti ndikatauriraniwo semwana sekutaura kwavo kanga vachiti mwana ndiri mwana ndiwo vakati ndimainini vangu mudzimai wababa munini wangu asi baba munini ava munin'ina wamukoma wangu wamudhara wangu asi vakangosangana kuna mai kuzamu asi kwete kwatiri haiwa mitupo yakasiyana ipapo saka ndaedza kuti tigadzirise nyaya kuti vadzokererane vagarisane iwo pavakangotaura mashoko avo ekuti ndiri kudai wewe handisi kuda baba wako because baba wako havasi kurara mumba iwewe unorara mumba ndiri kutoda iwewe saka mudhara ndo pakabva ngopomoka mudhara vatoti ivo ndo vanotozivawo kuti nhamba dzacho zvese zvokuti vangakwanisa kuti vabate mudhara vataurirane vawirirane nyaya dzavo ini takatoona kuti ikoko bheta ndibudi kana uchiti vaiti vanoda iwewe vaida iwewe kuti nokuti unoraramba saka vakuda zvokufambidzana newe vakuda zvokufambidzana neni apo mudhara anga aripo natete vanga varipo vese vari vatatu vakangobuda ka1 vakabva vaenda saka ndikabva ndati ndageza nyaya iyi inini handichatodi kutombonzwa nezvazvo
Unozvinzwa here zvekutaura nemurume kwanza amai vakanga vachiti ivo ndotoda iwe baba vako havarare pamba ndo zvanotaura pano pavaichototaura saizvika vanga varipo vanhu vanga vatori vatatu iye mudhara wacho natete neni nemadzimai vangu vanga vachiita basa zvavo vari pasaidi asi vakangoona mudhara achingosundzawo mabhegi ake achitoti ko mbatya idzo dziri kumba idzo mbatya dziri kumba inini pakudzokererana kwandachida kuti vaedze kudzokererana bhozi vamwe vanhu vanga vasungisana kumapurisa vaisitana mbotikati asi kumapurisa izvo masungisana kumapurisa tombozviisa tombozvifriza bichana tozidzosa vanhu vanosungisana asi vanhu vachigara vese pamwe chete chinhu chatechida chichira kuti vana vadi vakure apa saka vakabva vamhanya neyavo yavakazomhanya nayo handimaona yekuti vanodaiwe vanodai nini apo tete varipo apo bamunini varipo apo bamunini vakangosumuka ipapo ndobva vatoenda saka indakatanga kuti ini hapasina pandingaita zvokuti dai papachibvira kuti pane fonika tete vaigona kubvunziwa tete naivo nangire vacho munzwa vega muchitaurirana muchinzwisana tete vanogara kwekwe ini ndina ndakavatumira mari kuti vauye nokuti ndakataura namainini vakati asho iwe waita mwana hakuna vanhu vakuru here kwauri ndikati hakuna vanhu vakuru kwauri here vana tete ndikati tete varipo saka ndabva tataura natete ndikati tete regai ndikupechi mari muuye vakauya vakagara pamba pangu ipo andimona vakaita 3 days vakagara vari pamwe saka ipapo pakuzokurukura ipapo kuzoti tete vanhu vaiva vaungana chiuyai kamainini munotaura mutaure nyaya dzenyu muri mega mega chichina tete zviite Shimbo iyi nyama yakazotai yaiya pakambiwa right tsvimbo iyoyo ini ndakagara nababa pandakagara makore anebhozi ndakagara navo makore atiwo asi tsvimbo handina zvangudi kuiona ndopatazosiyana namudhara nokubuka nawo kwatakaita nawo futi namudhara maona manje ndobva ndaendawo kwandakaendawo saka mudhara pavakazonotsvakana nane namainini vanga vari vese saka pavakazosiyana futi vanga vangorichi ini zvetsvimbo havana kundudza vakandudza nyaya yehembe kuti hembe ndio dziripo saka apa pakazotsva manje kwaitsva kumba kwangu ndokwakatsva kumba kwangu kwanyaya kutsva pakazotsva manje kumba kwavo manje kuchotera kumba kwavo mainini vakazouya kwandiri kwanzi tsvimbo yababa vako yatsvira mumba mukicheni ndikati ini mainini imi hamuna kutiudza kuti baba vaniswe makadi kuvaudza musuya pavakauya pachiti mugadzirisane mudzokererane muite chinhu wani ndo pamaifanirwa kutaura kuti baba vako vane tsvimbo nini handirika ndo zvamaifanirwa kutaura apa makataura nyaya yehembe chete ndo zvakandichiziva saka izvi zvava kutaura kuti nyaya yetsvimbo aiwa musachataura kuti baba vako itai kuti ndedu bhozi yakari mumba menyu imi ndimese munozivana muri 2 pakati penyu munozivana muri 2 saka imi chingotaurana nani nabamunini wachona mugadzirise zvinhu zvenyu mega bhozi nini ndatobuda uko handichatopindi bhozi ndachapindi bhozi mudhara yezvino kuti ndifonere namba yangu anotovhunza kuti ndiani ndikangotaura kuti handina hama ini mani usafonesha mwana saka ndakatoona kuti bheta kungosiya zvakadaro hapana zvatingaita handimaona saka vanga vachida kuti utore hembe dzababa wako hembe dzababa ndio zvandikureva kuti hembe idzi manje takasiyana mutupo iye mudhara wacho ndakatomufonera akati shamwari iwo kana uchizoti wawa murume wacho iyoyo bhozi nyaya yakatombogariwa dare kukomboni ndobva kwanzi saka imi bvamoita manje mitsotsvakai mari mukatsvaka mari mochienda nemukomana mochienda kumusha kwemudhara uyu bhozi kuna mukoma wake aripo kumusha ndokudzindokupi Slovera saka mochienda kumusha ikoko avawo ndozo mamiro avakaita ndikati alright imi mukatsvaka mari chaenda saka foni ndandichine foni ndobva ndafonera mudhara akati shamwari ukangobata zvinhu izvozvo shamwari torona zvingaite ende ipapo pakaipa zokuti foni yacho yakarasika papa zokuti ida papa nevamwe vanhu vandairatidza maodhiyo achona aitaura namudhara vaipenga zokuti haikona handimaona zokuti hatitombotauzani mushe hatiwirirani oright chiregai ndidzwe kuna iwo mai mai pazvinhu zviripo zvakasiyana baba pane ine chii pane hembe dzavo nemaplates hembe nemaplates hembe nemaplates
netv nedhishi racho ndorimwe rakatsvira imomo nebadza nekamwe kasituru kawaigarira ndo zvakasara zvakatsva zvii zvavo kwakatsva tsvimbo ukatsva iro dhishi randikutaura racho iroro rakatsva nderesimbi asi rakatsva rikaita sei rikasara ratsva dhishi iroro nezvichiredhiyo chachirimo nechimwe chitv chidikidi chachiripo chakatsvira imomo nezvimwe zvimatambo zvemagetsi zvakatsvira imomo zvavo. So imimi yezvino pamba pamunogara munogara pamba pakaita sei? Ini ndinogara 1 room yangu. Hembe dziri pai? Hembe dziri imomo ndo mandaidziisa. Idzi dzakatsvira mukitchen. Izvi zvakatsva izvi yange iri kitchen nebedroom. Saka kitchen ndo yakatsva. Ndobva kwasara bedroom. Iye zvino mune mwana mukomana? Ndine kamukomana kariko kana 14 years. Karipo kana 14 years? Handitika. Kamwana kababa yavo? Kasengedzei mutoro iwoyo? Ndogo kasengedza mutoro, iwo mutoro uyu wakarema, ini ndinaye pamba ipapo. Ndogo mutisengedza sei? Zvatoti kusengedza mutoro achakura. Hembe idzodzo pasina muntaraunda takataura naye rinotori rompe zvaro. Murume wake mhofu ndakamufonera pano nefoni yangu iyi inotoriwo stupid zvayo. Hapana zvababa varipo. Ndakatozoitawo kumuratidza kuti munhu wauri kuda kuitira izvozvo haasiriye. Ndozotanga kudzoka kutanga kutaura neni zvakanaka. Takazotaura kusvika ataura kuti ikoko vamurumbweni nama yawo andimaona anototaura mashoko akatoshatawo pamusoro padzimai vacho vaitozvidzwa ndi pafoni pangu andimapona atoita kwanzi mai avo vakandisungisa kumapurisa ndikarara muchitokisi. Saka ipapo manje nokunga chitokisi kana usati wachirara unozotsamwa kusvika pekupedzesera. Haatozikamo. Ini 6 years ndichichengeta zvinhu izvi, ndichichengeta semunhu. Kwemibudai kamazviri muende penyu. Apa ndepangu. Apa ndepangu pandakazvitsvagira kai. Pandazvitsvagira inini ndo pandakati mbatya handidzisiye nokuda kuti ndikadzisiya mbatya idzi ndichasiri mbatya idzi mangwana dzizozonzi akarasa mbatya dzangu akandibira mbatya dzangu. Ndiye driver kwanzi chicha mari mvura iningikureva kuti inini ndokushandisa muno mvura imuri panzapo panikapo atobatiswawo. Mbatya idzi takanga tisina kurambana pavakasimuka vachienda takanga tisina kuita sei kurambana. Ini ndo pandakaramba ndiinadzo ndichifunga kuti vachadzoka. Ndinodzirasa mvura izvozvo ndo zvandotokukurudzirai. Muri mukadzi wake musina kurambana handiti iro irompe rakupenga nenyika handitika pati pamune muchizvirasa mumvura handiti ingozi yamune muchitsvaga ngozi isinei nechekuita nemwana wamakabereka naye ngozi ine chekuita nekumusha kwenyu. Murume waya kana akudzoka hazviite sekunge ndiye akanga akakutadzirai anodzoka ngozi handiti ndokusaka ndati ini mwana mudiki 14 years handiti anokura kusvika paanoshandisa njere dzake handitika paunomuchiona kachamwana zvinhu zvababa vako izvi handitika anozviramba kana achizviramba but ndiye weropa manje ndiye anogona kuzochiita zvaanoda nembatya dzani. Zvangofana nemunhu ukapuhwa mbatya pakugoviwa kwembatya parufu paya handiti umwe anongotambira chete tosvika totayawo zvatopera.
tiri kuedza kuda kukubatsirai imi muri kuti ndindakapatsvaga but mbatya idzodzo dai makadzisiya kwakanga kwakatsvagwa naiyeye zvaiita here pandiri kuda kuedza kubatsira ndekuti mundibatsire ndepekuti isusu tichisimuka kupurazi kwaStuart takanga tisina kukonana zvatanga tisina kukonana zvaiita here kuti mbatya dzawo zvese izvozvo takazvinzwa kubva musi wamakatanga kutaura zvekuti sei makazenge muinadzo mbatya handiti uyo munhu uyo wamakagara naye makagara nemunhu wamakanga musati matoziva kusvikira abve pamuri makagara mese kusvika kubereka mwana musina kutombodzidza munhu wenyu kuti mumuone kuti munhu akaita sei paakangoona kuti zvaita munhu uyo anoda kugara achitenderera imi makazoramba kumutevera ndo dambudziko ramakaita makaramba kumutevera ndoya kuti agara zvaitwa mapurazi zvamuri kutaura zvekuti agarapo achitenderera nemapurazi kuita mbiri yekuti ndinaenda pabheni ndina Karako futi pakarurwa paRilford pajeke pati pamene pasara muno Mchegutu paKenpek apa tinaripo iri history yaari kutaura isina nezvainenge ichireva nyaya tiri kutaura ndeyekuti hatisi kukupai mhosva yekuti sei munadzo mbatya dzakukushungurudzai kuti muridzi wadzo ari kukuratidzai kuti haana basa nadzo handiti mapona makunjataidzwa nevanhu vachitaura zvisina basa pamusoro penyu pamusaka pehembe idzodzo but imimi manje mune mwana wake munhu iyeye ane simba rekuti mukamupa akarasa kudai zvinhu izvozvo handiti zvaraswa nemwana wake asi hazvidi kuti zviitiswe mwana asati akuziva handiti kuti mubatsirike batai patiri kukutaurai kana matadza ipapo zvakwamuri takanangana nenyaya yembatya murume iyeye matauriro andaita naye pafoni paipai asi munhu wekuti munomutsvaga munomuwana papi atoda kuzikanwa nepaanogara murume wavo ari kurambwa nouyo anga akupuhwa amai ava amai vakupuhwa kumwana kunzi tora ivo mai ndo vakuda mwana ndo zvari kutaura uyu ndo zvari kutaura uyu asi inini handa kutaura murume una kutaura but takinga tisiko asi inini ndikuramba kwete ndati mamunzwa ere aitaura ndamunzwa musazoti ndisu tazvizvitaura muromo iwowo ndamunzwa ataura asi inini handina kudaro saka isusu njere dzedu kufunga kwedu handiti hembe kana imi muchiripo mwana aripo mwana wababa ivavo handiti ndiye bedza anogona kuzokununurai edza kutora zvinhu zvababa wake tv haishandi zvigwejegwejeka zvisingashande vanochidii chinogovewa handiti makagara chisingashande kubvirira aishanda kare asi pari zvinhu zvakuna magetsi saka itomboshandise isi takangotengawo yenu iyo ndo mangozvisiyaka iye zvino imimi mune mwana wababa ava handitika ndiye chete wandiri kufunga hamene musiyamwe kana muri kupaona anogona kuvanunura asi anokununurai apa nguva yenjere dzinoshanda kwete zvinane 14 years ka mukamuitisa chunhu chitema chamune muchitoita nokuti hapana zvaanenge achiziva kuti zvii zvandikuita mwanangu wakura baba vako hembe dzavo idzi pfeka hembe dzababa wako handiti anoramba mwana wamazuva ano anoramba anotorawo taya kwamuri maisa zvinhu mumaoko akanaka zvaparadzwa nemaoko akanaka hapana chimwe chinhu chinoshamisa pazviri zvihembe chete mukaona munhu anoti akagara pano osiya hembe dzake kureva kuti akasiya hembe makawanda munhu iyeye ubata futi wakawandisa dai anga arapa tichimutaurira murume wenyu saka idzi hembe idzi muri kuti inini ndonoramba ndiinadzo idzo dzine kurema here uku kwanga ndanga ndisingazivi kurema ndekupi iyi nyaya yetsvimbo kai kutsvimbo tiyakatsva naye mai
mabhuku andangu, izvi zvese zvekutaurisa zvinde zvangu, ifoni yotsva iyi handiti ndo yanga ichirema pazvinhu zvangu iyi. Foni yarema yabva yatsva iyo nekurema kwayo. Kondotye kugara nezvizvizvi indinazvo. Imi pfungwa yemamu inayo ndeyekuti chii? Inini ndisina pfungwa yekuti ndizwe, inini kutouya kunokurewa kuti ndoda kutobatsira. Isu hatina mabatsiro ekuti tingatichitipaika zvinhu zvacho, hatinei nezvedu. Handiti isusu pfungwa yatinoda kukupai, dai murume uyu anga achizika mota anogara ningi parogeti apa kana palambona achisingade kutora zvinhu zvake muchimuziva paari, mapurisa edu aya ndo basa rawo. Ava mapurisa edu ndo basa ravo. Ndakatora zvemunhu akafa kunonzi kuSolitude Ranch, kunhingi kuroad yeZimplets kuMondoro, tikanozviisa kuWhite House kwaya kuna amai vaita ngo vachapfekenura mbatya, but takazviburutsa. Izvozvo vakazviisa mumba, zvinhu zvavari kuzvikoro vari kuzvipukuta zviri mumba. Dai murume wenyu imanga rokunzi anozikanwa, imamuziye pari. Dai anga achizika mota anogara apa. Izvozvi taikuzotsvagai mari amai, mapurisa edu anomupa hembe dzaningi. Tauya baba ndimunesoso mbatya dzenyidzi. Zvino murume uyu aitaura kuti makadzitorerei. Vamusinga zvinhu zvataura pafoni. Mzamwa aitaura kuti vakadzitorerei hembe dzangu kwavakabva kwandakadzisiya. Iro rakanga raenda kare ratungamira vasiya mukadzi nevana. Mukadzi pari kunzi budai mudzimba dzekampani, akaona kuti handingasiye kambatya, ndobva atakura mbatya akaenda nadzo achibvunza kuti baba vanodii, vanodzoka nanhasi. mbatya dzinenge secret masutu acho mangani maomero kuti amai kuti handingamboziva kuti taidanana takaparidza tichidanana, maomero avari kuti amai ava hazvinhu dzakarema mbatya kurema dzinako inga havasi kuvanza ndokwatakaenda kwaipiswa kwaitsva mbatya kwekuye kumburi kwacho. Takaendako ava taikutsvagai ipapo mungade vakanakirwa muupenyu hwenyu hwese. Dzimba ndakanodziverenga inini dzakatsva musi umwe chete 11 ya imwe ikatsva ndakamira kudai so ndichienda kuti ndoda kutopuruka, unoona kuti ichokwadi kwete kubatidzana. Inongorekana handitiri munomu mungadai matobata moto izvozvo kungobata moto. Vana veu ndimo nemana wekutsva ndakaratidzwa majaketi evava kunzi pano pakatsva vana, ndikaratidzwa majaketi akatsva evana kutsva. Vana vakapfeka muningi kwete kuti vanobatidzwa moto nemunhu ayo kutsva. Saka nyaya yanga yakaoma zvisingaiti. Saka ava amai ava ndiye umwe wacho akazonzi nen'anga imimiwo handiti maona. Saka ava manje ava netsvimbo yakatsva iyaiya vakaudzwa tofunga kunzi murume wenyu patya tsvipo zvakazodini. Saka munongoziva n'anga kana dzazoona pakadaro manje simba rinouya. Saka abenu amai titiudzai pfungwa dzenyu imimi kuti otherwise zvikadai ndinenge ndabatsirika. Toona isusu kuti zvamuri kutaura kuti kana mazvitaura toona kuti zvinopindika sei neumambo izvozvo. Aiwa inini ndiri kurwadziwa. Pandiri kurwadziwa nepokuti izvozvi mari yandiri kushandisa, mari yakatorwa 60 years nen'anga, imari yaifana kunotsvaga zvechikoro zvemwana weyanditi. Nhasi uno ndatsvaga mari ndauya kunoko handiti ndabhadhara kunoko. Inini ndichaitsvaga mari, ndaitsvaga mari sezvo pamatsvaga pamakataura nawo makawatsvaga mukati pakadoma patosvikana taenda nokuti ndinani ngaremedzwe nezvinhu zvazvisingazivi. Just because izvozvi mukana mukazvitarisa izvozvizvi andinokona kuti mukomboni macho munhu wese aringoti inini ndii ndakapisa. Hamusiri imi ndega makanzi makapisa zvinhu. Muya mukaona maita vanhu vanenge vakuita izvozvo, uyai mumhan'are kuti vanhu ava vari kunditi zvakati. Inini ndouya ndichimhan'ara, iwo kutanga nekutaura kuti ndini ndakapisa wacho atori munhu here achiti inini ndini muroyi wacho. Shama ndo zvauri ini ndini muroyi wacho kubva pakatanga kutsva tsvimbo, ndini muroyi wacho, ndini ndapisa.
Saka wandicha imainzi mapise chiko emambo yayo. Ndindapisa imba yake ndatovaudza kuti ngatifambei tinzwe kuti moto handisati ndazvinzwa. Moto wakatanga imba chaiyo kutsva. Moto handisati ndazviona kuti imba inobvira yega. Ngatifambei vari tu murume nemukadzi. Ngatifambei tinzwe kuti zvabva papi. Yemukomana iyi. Ngatifambei tinzwe kuti zvabva papi. Dei ndandichiziva kuti ndine moto uri kupisa uyu. Handei muti ngatifambei tinzwe kuti zvabva papi. Saka ndozvaakataura. Ndakatotaura inini ngatifambei tinzwe kuti zvabva papi. Vakati alright tazvinzwa. Aiwa tine muprofita watadedza. Aiwa tichaenda svikana nanhasi imomo. Tichaenda svikanawo nditi hanzi inini nababa ndinoziva nyanga iyi yaningiriki neyapisa. Ori ndomuitira utsinye nhasi ko pandaimbomumuchengeta apa achirwara. Ndakadi kumuitira utsinye wacho. Zvekumuchengeta achirwara kana akazvikoshiwa ndozvinoita munhu weblack. Izvozvo munhu anokanganwa asi mangwana anosvika. Sekuchitaura kwamuri kuita ikoko mangwana anodii? Anouya. Iwewo bhururiyo kana wakataura mashoko iwayo kuna mai avo, mashoko ekuti imimi ndiani akanga aripo zvichitaura? Handiri kubvunza iwo. Paakataura kuti tsvimbo yatsva, tsvimbo iyi muri kuzivana nababa. Imimi ndimi munozivana mapisa nengimba yangu. Mukadzi wakanga aripo. Uyu? Saka mukadzi uyu anga witness kuti murume wake akataura kuti tsvimbo yenyu yapisa imba. Inini ndakanga ndaenda pamba pawo ndichitaura kuti toita sei zvinhu zvatsvira mumba izvi ndezvake nekuti next door toita mugano mutsvairo. Mukadzi wake anga aripo. Iye mukadzi wacho akatotaura kuti munhu wamuri kuudza mashoko aya muri kuziva kuti ndaamai. Akati handinei nazvo. Ndizvo here? Tati ndizvo here? Mukatotsiura murume wenyu. Nekuti ava vanga vane hasha. Saka ini ndada kuedza kurerutsa. Muri kunzwa here amai? Tinozviziva kuti zvinhu zvakaoma but ndiri kutofara kuti muri munhu ari genuine pakutaura kwenyu. Ndiri kuti inini baba vaita hasha dzavo dzekuti imba yatsva nekudinidira. Handiti mashoko ari kutaurwa namai vakataura here? Imombe nehwai. Hwai kwamambo, mombe kuna amai ivavo. Amai havana ngouroro. Ndo vauya zvavari kutaurirai kuti dai ndakanga ndiri ndanzi ndaroya. Ndiri kuziva kuti ndaroya. Ndikaendere ndichiti wadziwa kuti ngatiendei tinotsvaga nini? Tinotsvaga n'anga yekuti tione kuti imba inganzi imba yabata moto yega. Saka makaona ini ndakati kuuya kuye. Ndakabva ndangouya kuno one time ndichitsvaga kuti vanhu vanonyarara sei mupurazi. Ndikabva ndakupai n'anga. NeDrumas Media ndokwanga iri ikoko. Kutaura kwawaita iwo. Waitaura semunhu ane hasha. Handiti. Ukaita hasha uchidambuka makumbo. Ukadambuka makumbo. Inini ndaida kuedza kurerutsa. Handiti. Iwo vakasvika vachiti tsvimbo yababa vako voyapisa dzita dzavo. Ivo vakakonana ipapo. Vakati tsvimbo yababa vangu munozoitaura nhasi kuti yapisa dzimba dzangu. Kwenini ndakambotaura here kuti tsvimbo. Handiti. Ndopa vakatanga kunetsana ipapo. Kubva ipapo ini kuti ndiriwo paitsva vana vangu vakabvira vari mumagumbezi. Vana venyu pavabvira vari mumagumbezi ndo incident yadedza vanhu ando zvaitika nezuro unere. Iye imi mimba yenyu payakatsva yakatsva nhingi munoona n'anga dzedza ndikutaura padzinenge dzakuita basa dzinowana simba nemashoko anenge achitaurwa nevanhu. Handimapanzwa museapa vatungamira kunanga mai vachona uroi kuti tsvimbo yakatsva iyaya ndimazopisa imba. Unganoti imba kana ndichipisa imba ndinganopisa imba ndichipisa neyangu. Uroi wachona unenge uri uroi rudziwo. So kana akataura izvozvo anobhadhara mombe 300 US kuna amai avo. Obhadhara hwai kuno. Atitaure mashoko akashata anogodora kudaro.
kusara mai madzimai vamwe pamukoro vanogara vakauya It's